Zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kunetsa kutaura kwandiri kuita kunongo. Nyaya yangu yandava nayo muvhidhiyo ino ndiyani ndeya vatinoti Mrs. Red. Mrs. Red sekuziva kwevanhu vazhinji munhu wandakatozozivawo nekuda kwokuti mumastreets vanotaurwa, kumaavenues vanotaurwa, uko zvakare kumasabhabhu vanotaurwa singamboiti, ende she is very vocal. Ndo zvinhu zvandakanotsa hangu kuti munhu usina matyira vari vocal. Ndo zvandaka nyange vanhu vakavatuka sei vanoramba vachidzoka, nyange vanhu vakavaita mimiki sei vanoramba vachidzoka, nyange vanhu vakazama kuvakatuna vanodzoka zvakare. Ndo Mrs. Red munhu wandakadzidza ndisingazoziva hangu behind zvandakangonotisa kuti she's that kind of a person anoita stand up for whatever zvaanenge atangofunga panguva iyoyo anoita go ahead nazvo. Ndo zvandinongofunga nekuti ndinoremember zvakare pamavhiki apfuura vakabuda vachikika bhora mhino kwavanga vari vachikika chikweshe chechiya zvekumarabhi zviya zvavaikika vachikika zvezviya vakatrenda mapikicha Mrs. Red akatrenda vachizvifarira vavaenda kumafura mhepo, asi mapikicha iwayo akakonzera nyakanyaka. Tamatarisa tikati hatiziviwo munhu unenge waenda kunozvifarira. What's wrong nekukika bhora waenda unozvifarira? What's wrong nekupinda mvura waenda unozvifarira? What's wrong nekutonona zvakare mukati merwizi kana mechikova, mvura ichidarika nepauri ichiita sei ichikupawo kana good luck ichigeza pamwe zvakare zvinari mumakumbo zvakare. Vanhu futi vakazenda vakanozuma shoka, handizivi kuti nekuda kwei vakasvika palevhel iyoyo. Saka ndomumwe munhu wandokwanisa kuti ndite background kuti Mrs. Red ndiye mumwe munhu unotrolewa zvakare paindaneti, ende havana havo zvavo basa nazvo stereki, vanozvimiririra ende vanozvidefenda. Ndo zvandokwanisa kutaura. Saka vazobuda nhasi ndazoona vhidhiyo yavo, asi ndaiona paZim Celebs vhidhiyo iyi ndisingazoti vakaita paInstagram pavo here kwati vakaita paye I don't know. Chandokwanisa kutaura ndaionera paZim Celebs, ndo kwandaionera vhidhiyo iyi. Ndokubva vabuda vachitaura, vabuda vachitaura pakaklipi ikakako kwazi kuti yatangira payatangira ndobva yakatika payakatika, sikazozoti yange kareba sei. Ndobva vatanga kutaura zvekuti maZimbabweans isusu takade sei tinogara tichingoti wati tichitaura zvakasiyana siyana tichiti we hate our country wati isusu hakuna kwatiri kuenda, nekuti mukaenda kunyika dzakaita sekuti kuNigeria ndo yavashandisa kuti Nigerians vanogona vaine zvinhu zvakaipa zvinenge zvikamunyika kwako kuti asi you have never seen kuti munhu one ukaenda kune muNigerian wosvika woti maNigerians kunyika kwenyu kwakamira so. That Nigerian person who stand up agoinda kana kundotora zvitinhanga chaizvo kuda kuposherera izvo zvokuti wataura kuti nyika yake haina kumira zvakanaka. Asi mimi maZimbabweans ndimi number one kutanga mutaura kungonzi zvakati kuti yes nekuda kwei handisi ndangati zvavo munhu akacho ndiani ndiMrs. Red. Ndobva vati isusu we should fight kuti tinge tichiona kuti zvinhu zvedu zviri kumira sei zvina nekupi munyika yedu tichastand for our country like zvinoita maNigerians. Pachezvavo vanotaura kuti yes they complain, asi kana mumwe munhu kune imwe nyika akainda achinotaura zvakati nyaya iyoyo haiperi zvakanaka. Ndo zvataura nani naMrs. Red. Vapedza ipapo ndobva vataura futi zvekuti kunyika dzose vana Uganda vana ivava vaNigeria kune zvinhu zvakasiyana siyana zvakaita semaabduction. Ndo zvavanga vachitaura izvozvezvo kuti zvirikowo zvakare, asi hatizi kuti nekuda kwei isusu tichiramba tichitaurisa hazvina kushata. Ndamboda kuisa ndikati regai tingotaura kuti zvataurika especially kumacomments anenge aita deep handikwanisi kudi kuzomataura, asi ini conclusion ndaona sekuti vanhu havana kufarira masentiments aiswa naMrs. Red. Havana mafarira, havana kumafarira zvikambe nekuti vangadanzira kuti nyange kwamunoenda ikoko mukati ndabuda muno muZimbabwe ndaenda ikoko kwacho mune muchingoti zvinhu zvakaoma muchingocomplaina. You will be always complaining, you keep complaining day and night. Saka uda kuti zvinakirani pane kuti iwe ugadzire chikwenyuko. Ndona kana singareshi ndo interpretation yandakwanisa kubata iyoyo. Asi tichiri ipapo zvakare majority kana kuti rudhende rwevanhu havana kuzvifarira zvokuti why mataura muchidero. Vakati ivo hapana zvinozikamwa apa. Ndivamwe vakati ndo dzungu rega iri. Vamwe vakati who told you to be our spokesperson. Ndivamwe zvakare vagwadziwa nekuda kwezvozvo. Vamwe ndo kubata rekuti you guys mungatsamwe all you want, asi Mrs. Red vakashata chokwadi.
ndo zvatiri isusu maZimbabweans. Nhasi chaiye zvikanzi buda uende kustreet kwacho munenge muri makeyboard warrior. Muri makeyboard warrior zvo chibuda uende kamustreet unotaura zvawangashitawo chiina unoita in action zvawangashitaura zvezvo tione kuti unozvikwanisa yakati wazvikwanisa. You are good at typing ndo zvawangashitaura ikoko. Vanhu vakati hauzivi anything. Vanhu kucomment section zvikanzi nevamwe ko ingawani imi madero right isusu tikabuda kwewe uchasara uchite uchaenda here kusiri kwacho kuti ucharega nekuda kuti zvikanzi ko manews ako unondiudza here kuti nemanews ako aya amunawo Mrs Red manews enyu muchabuda here mugoenda zvokunoita zvamukuita zvikana kuti kuiteka ina ndizosivi asi tichiri ipapo ndochibata manje macomments waya kuti vanhu vanga vachitadza kugunun'una nekuda kwezvakasiyana-siyana asi kana zvikazonyanya kuita too deep ndinota sei ndinosikipa zvangu ndoverenga zviri easy kwandiri. Zvikanzi hapana zvinozivikanwa she is dump ndimo hauna mondero akadero. Yeah, bad mouthing about your country is like bad mouthing a chaotic family. Ipapo you've got a point. Vamwe vakaita sana kiki bad ass ndobva vabesa zviso zvakadai zvekutarirani kuti we see you Mrs Red, we see you what you are doing, we see you hazvina kushata. Zvikanzi nhaiwe Red, we never said we hate Zimbabwe. Isusu situation ndio yatisingofarira chete nevamwewo avo hatisi comfortable chete nekuda kuti neti hatina mabasa ndio zvakungotaura. Zvikanzi zvina zvina kumirira munhu wese saka iye haana kutinzwa zvakanaka nevamwewo. Zvikanzi we are not comfortable nekuda kwokuti magariro atiri kuita zviri kugwadza. Mrs Red vakati unoreva nhema iwe. Vapindura vamwe vakati exactly zvako iwe watumana nekuti utiudze izvozvo. Zvikanzi naMrs Red, I was on my live on my page boss with a 30 minutes context behind that snippet. So it was never a public notice, just my personal thoughts. I am allowed to speak as you are you on whatever subject, and I won't let people bully me out of any an opinion again. You are very much allowed to not agree with it, but you can actually direct that statement to Zim celebs and say they mustn't post me speaking. Not to say I must keep quiet on my own platform. No. Ndo shatawa nani? Na Mrs Red. Ndo vanja kunizvimirira. Zvikanzi just shut up. Ni vamwe. Zvikanzi ko uri kuitei muromo wako. Zvikanzi vunzaiwo kuti uri kuitei muromo wako. Kana kuda ndo matauriro anoita ki. No otaura sei. Uchuna kuti uite according to what people want here. Ndevamwe ndo maona kuti handizozivi. I don't know Miss Red. I've never met her. I don't know kuti vanotaura sei. Ndo maonero andaita kuti vanotaura vachita zvakudewo so muromo wavo maybe that's the way she speaks. Handiti saka tingadi kutanga kuroverera munhu nekuti anotaura neshira yakaita seiyoyo. Vamwe vanomuziva munhu wachoni indotanga kumudefenda kuti maybe that's the way she speaks. Iyo isiri iyo kuda waichunawo muromo wake ipapo I don't know. Asi ndinogona chingoti kana ndisingaziva handizivi. Zvikanzi you all hate her so much you can't hear what she's actually trying to say. You can't hear anything past the hate. Why people? Zvikanzi we heard her CC, but she is the same person who said Zimbabwe is okay and just on national radio. Saka everything after that don't make sense. How many people varikuita sei vasiri kuenda kumabasa after ataura izvozvo? Ndo pane argument ndo naso kuti ndo pari kubva muhato wanawo pana Mrs Red. Vamwe ndokutanga kuti vanhu vatukana zingamboiti mucomment nekuda kweuyoyo atanzi muri kumuvengera zvinhu zveshuwa. Zvikanzi nyarara shamwari please. Handiti iwe uri kushanda saka uda kutiudzira iwewe zvokuita iwe asi uchishanda isu hatisi kushanda saka regai isu tisiri kushanda tase titauriwo zvatinotaura kuti I don't know. Ndevamwe why can't she spend a single day without embarrassing us as a country? Ane kamwe kadzungu so ndevamwe ngwachidero. Zvikanzi make it louder please. Ka very annoying kadzungu. Speak for yourself, my guy. I'm not embarrassed at all. Miss Red speaks the truth that you keyboard warriors don't want to hear. Muri magwara, finish and clear. Ndo vanhu vadero avo. Zvikanzi naMiss Red, lo
You give me so much credit, capabilities to embarrass a whole country. Wow. Haditi. Zvikanzi embarrassing us as a country hits differently. Zvikanzi kadzungu like. Zvikanzi I like your style, Mrs. Red. Hate her, but she is telling the truth. Takaita zvataisa kwanisa, and she is the same person akataura zvakupenga. So I don't understand her now. Anoda kuti tinyatsoudi chaizvo. Ane vamwe vamwe akati anongodawo kungovengwa nevanhu iye uyu, but haana hake dhiri. Ndio zvataura vamwe asanga atokomenda nengwani asina dhiri, but she anga atokomenda zvakare. Zvikanzi don't come with that negative energy under my comment, ghost. Handiti. Zvikanzi rewatch the video swiri, munonzwisa kuti anga dazama kuti chi Mrs. Red. Vamwe vangu vachitukawo zvangu vachituka, inanzi kuti nekuda kwei vanhu vangu vachifananidza masemu nepiro yemotera. Piro yemotera yakanaka sikambeti, saka mini kuti mazina acho anenge akanaka vanga vadazama kumutukira. Saka vanhu vanokwanisa kungoitawo enga inenge directed pamwe zvinhu zvachoni zvingori simple muwana manje zvakada kuzama kunzwisika. Handizozivi, like I said, vanhu vanointerpreta nezvinhu zvisiri izvo. Zvikanzi enda kuNigeria kwacho ikoko munobatsirana pamwe chete navo. Tiri kuzviona kuti makangwara-ngwara ka chiindai kuNigeria kwacho kwama muchitaura. Zvikanzi could not finish daro wani ano. I can't just listen to this. Vamwe wakati saka. Who asked you? Handiti. So ndo zvezvi anga akawandisa macomments achoni, asi vanhu vangu vachiratidza kuti havana kufarana nekuda kuti ataura video iyoyo ataura. Saka handizozivi kuti zvichaguma nepi, asi from what I have seen zvangu Mrs. Red vanotaura zvavanoda, enyango vanhu vakavatuka sei vanongodzoka futi mangwana achoni vachitaura futi zvavanoda. Ndo zvandakanotisa hangu pana Mrs. Red. That's all I can say muvideo yangu ino. Ndichakubata zvakare pachikambi chino.